pamusoro wedaro ndauyawo nenyaya yangu advice ndive murume wangu ndinomuda asi dambudziko riri mumba mangu nderekuti ndane 2 years murume asingarare mumba anorara asi haadi kurara neni zvinhu zvinondirwadza kuti inini ndiri kurarama sehouse girl ndiri mukati memba yangu pekutanga tichimbotongewa nevabereki nemunyaya aindiudza kuti ane problem yaanayo asi nekuzofamba kwenguva ndakazoona kuti kune girlfriend kuseri kwangu pandakazoziva chokwadi kuti kune girlfriend kuseri kwangu ndopatakatanga kunetsana kusvikira tazosiyana pano nhasi zvokuti mumba mangu mane maweakness akanyanya ekuti sapoti chaiyo chaiyo yadzikira mumba mangu murume wangu haachakwanisi kana kuronga neni pane zvinhu zvatinoita zvese zvadzikira asi murume wangu ndagara naye 18 years but pa18 years taitambura murume wangu akatomborwara 7 years ndichishanda ndiri mai ndiri baba asi murume wangu paakazokomborerwa naMwari 2023 akomborerwa naMwari tikawanawo mari tikatenga mota tikazotengawo stand tikatenga zvatakatenga asi chakundirwadza murume wemushure mekomborerwa naMwari ndopakundiona sokuti handichazi mukadzi akundisiya saka ini zvinhu zvinondirwadza nokuti tagadziswa pasi nevabereki nehama dzese nevekuchechi asi murume wangu panguva yatinogadzikwa pasi anoti ndachinja handichazviita but anogona kungochinja ne1 day akutodzokera futi pakuita kwake saka ndauya kwandaita panapa ndikokuti murume wangu akude pachena kuti ndichiri mukadzi wake here kana kuti ndamusikana webasi pamusoro haichowani kuzvinza mutadzira murume wangu ndavamutadzira pakuti ndakaita girlfriend handofambidzana nayo ndakakumbira regero tinowirirana asi dambudziko ratinaro ndirekuti mukadzi wangu akatanga kutaura anoita sekuti anorega nedini haanyarari mushure mekunge ndatokumbira regero vachona ndisati ndauya kumba ndichiri kubasa foni yandotanga kusangana nayo inoita dzimwe dzenguva nditovhunduka kuenda kumba kwacho ndatanga kutoshuwiwa parunhare pachona ndotozoona kuti ndichikunda kuenda tinonozonotangana zvinhu saka ndienda kusarudza wei inoita kuti inini rutivi rwangu ndisarambe tichirwisana ndichingokumbira regero ndinokuramba ndichikokumbira pamusoro kutaura vagara vachitaura asi kuti zvinozonyanya kuonekwa kutadza kwomurume kana pachinge pane pundutso asi kana zvinhu zvisati ndisandane chinobatika dzimwe dzenguva ndiye sitorina voice asi ndakukwanisa kuti ndichitaurawo ndinoenda kuita sekuti ndakunetsa nekuti ndinenge ndane zvinobatika pamusoro kudhirikirwa ndakambosangana netsaona yekudhirikirwa nemugodi but 7 years kwete kudhirikirwa hongu ndakambotsidzirwa nemugodi kana muchiti kana mune zvinombobatika kana maane zvinobatika muri kuedza kutaura kuti chii hondo inozouya kana mune zvinobatika zvinenge zvavepo muri kuedza kutsanangura kuti chii pamusoro pandinozama kutsanangura ndepekuti taitonetsana kubvira kumashure kwese tichigadziswa tichifamba asi nokuda kwezvingoro zvemoto zvatanazvo zvinhu dzinenge mota ndinenge ndakuita sekuti ndakunyanya kushusha zvokuti ini chero ndikakumbira regerero ava ndibaba ndakatombokumbira regerero ndabva mutokumbira regerero tikatawirirana musi wato achienda kutano kunogadzisa zvekustendi ndakatoshamisika mupurisa wamambo vauya vachitoti tsamba ndikatoti konhai shamwari ko tsamba yabvepi kwei zvikanzi ndizvo zviri kodekati kana vamakatuma mupurisa vakatoshamisa zvikati koma vaitumepi ndikati aiwa ndavatuma kuti unogadzisa zvekustendi tichitowirirana but ndinozoshaya zuva kuti tiri kuti tawirirana
unozoda munhu atopinduka. Tinotowirirana tiri pano so tikangofamba so dzimwe dzenguva unozoshaya zoti ndotozopedza ndabvunza kuti ko zvabvepiko zvamava kutaura izvi, ko ndizvo here zvatawirirana zvokuti ndinoenda kutodza mari ndatonyarara. Ini ndichida ndichida kubvunza kuti ruregerero rwekukumbirwa urwu iwe uine girlfriend unenge uchiti handichaita here girlfriend saka ndikukumbira regerero, kana kuti unenge uchiti ndikukumbira regerero asi ndiine girlfriend? Ndichowedzera ipapo kuti ndikani amai vataura nguva yavasingakuzivi semurume wavo vati ndonyaya ndoyanzi nyaya yakonzerwa nokuti maane motikari wakuona zvakanaka kupfuura amai avo. Pamusoro edare hatuwezi sekuti sepadare pamunotonga nyaya dzakasiyana siyana, nyaya yekuti ive nehumboka inoiswa munguva yakareba, takatobata tose kusora zuva chaiko. Pamusoro edare iwe mbomira, nyaya yangu haina kupindura. Ndati girlfriend wakarega here, chiri kukumbirwa regerero apa ndechekuti sorry ndandine girlfriend handisina. Wakasiya here nokuti pane zvimwe zvokuti unokumbira uchidzokera futi hapana chinge chipera. Pamusoro edare amai vakachinja unhu hwavo, ndakataura ngatigadzise maproblems angu neniwo ndosiyawo maproblems angu tigadzise matambudziko. Hausi kupindura iwe. Ndati girlfriend rauri kukumbira regerero handiri kuona ndezvakunetsana nomukadzi wako. Right. Mukadzi wako uri kuita muna girlfriend iwe wati sorry. Unenge wasiya here kana kuti uti sorry uinaro undipindure chete baba. Ndosaka uchiona nyaya yako isiri kupera pamba pako. Wozokukumbira chinhu chauti sorry iwe chinochiita. Chinhu chinonzi sorry kudaro handichachiita ndachikanganisa asi handichachiita. Wanga wasiya here girlfriend? Apa uri kugara kupi? Ndinogara kuno. Ko parakunzi 2 years unenge mambo 2 years munhu achigara asingagari. Une mango mazuva auri kushaika pamba here? Ichokwadi ndinoshanda ndinoita zvekumaina, ndine Truebit. Saka ndine Truebit nebase. Saka nguva zhinji basa kwedu takapiwa maTruebits. Anoziva zvemaTruebits tinoita matombo ekuba tinopa usiku. Saka nguva zhinji kana vanhu vakuda kutobuditsa ndo panguva dzandinoshayikwa nekuti hatina security pamaina, vanotakura makorokoza vakaita. Mukadzi unenge uchimufidha here kuti nhasi handichadzoka ndiri kubasa? Nguva zhinji vanotozviziva kuti nditori pabasa ndiri pakasi. Dzimai taura chidzo. pamusoro edare inini pandinotaura kuti 2 years ndofunga ini taigonatopedza gore tisingamboshupani kana pamba pedu titogara zvakanaka pamba pedu, asi inini dambudziko rakatanga pandakaona kuti murume uyu awana mari zvokuti 2 years ndofunga ndine kamwana kangu kabudiswa panza kuti ndinzi ndiri kufara mumba mangu kuti inzi imba yamai nababa vakasununguka katakapedzisira kusangana 3 months mwana uyu azvara. Ndo pandakawana peace. Handina kutaura kwandiri kuita kuti 2 years tinogona kuti sekugara kwataita saizvozvo. Ndaenda kuna natete ndanoripota kuti zvokuti dai vana tete vavo vanga varipo vaindipupurira ndaenda kunoripota tete nasisi vangu vari mupabuda panza vakoma inini murume uyu kuti ndimubate so anonetsa anoramba. Nguva zhinji rimwe zuva ndakarwadziwa zvokuti ndakachema pungwe zvikaitora mvura umwe misodzi inopera andipindura kuti izvoni zvoda kuti ndiite izvi ndatobva kutozviita kumumwe munhu. Ndakarwadziwa ndikachema ndikanodza tete vamwe tete vekuchechi tete vakanditi aiwa kana murume wako uchinoti anodambudziko rekuramba chidaiga chimbotawo kurepa zveshuwa murume wangu ndakamukumbira baba nokumbirawo murume ndobva aramba zveshuwa ndakada kumugadha kuti ndimurepa but murume wanga akada kutondirova zvokuti ndakabva ndacha ndati vanhu anogona kundipitsira zvisiri izvo ndikaurayi munhu vakasiyana naye. Murume wangu tinogona tagara seizvozvi otochinja paari kutaura kuti sera zviro takasangana mushure mekunge vaona samoni handiti vaona samoni reri vakatanga kundinyengetedza kwakauya nasekuru vaviri pamba pangu vakada kundinyengetedza kuti iwewe enda unowithdrawa nyaya. Murume wangu ndopakatanga kudzoka. Murume wangu aingorora kubasa kana sometimes pamba anorora mumota isusu tiri mumba. Ndobvunza inini anasekuru vakanditi iwewe tauya zokukumbira regerero mwanangu enda unowithdrawa nyaya ko waendesa nyaya hakuite oda kuti murume wako aite sendikati inini sekuruka ndifunga pese ndakaripota nyaya idzi ndaneta asi inini chandinodaka muda here ndihure ndiri mumusha menyu inini ndaane makore ndigara nemurume zvaakandidzidzisa ndo zvandinoda. Saka iye kana kundisiya achiti nokuti ane girlfriend patakagara pacho naana sekuru achindinyengetedza
akanditi nokuti murume uyu kwavo akanditi ane mari yakanditorera ndoti akandikwereta like ari kudzoka naye that day. Murume uyu atora mari yangu $730 ndobva anditi murume haasi kurara pamba. Murume ane mari yangu yaakatora $730 kuti andidzosera achada. Imwe nyaya ndeyekuti murume uyu akabva andibhana kuti mota dzake handichakwiri, akandibhana kuti kubhesi kunowanikwa kubasa kwatinoshandira tise tichiwana mari, akabva andibhana akandisasakura. Ndikati saka kuri kuti girlfriend ratoisa mutemo mumba mangu, already girlfriend rakatochiva zvinhu zvatakashanda. Mimi mati murume wenyu akakubhanai kubasa. Ndinazve. Murume wenyu asikuya kumba. Murume wenyu ane chikwereti chenyu. Itoa kuinda nemota. Nekuramba kukwira mota. Chamaronza zvinhu 4 izvi. Malegeshens. Kose mai vasiri kukwira mota. Mai patakazonotora vana baba kuti vatigadzirise. Ndakatry kuti nditize vabuda panze vachindirwisa ndiri panze paruvanzi. Inini vana vangu vakura nevanhu venharaunda kuseni. Ndakabva ndatry kuti nditize ndipinde kumota ndibve pavari ndichinodedza vana baba. Akabva atevera mota achindirwisa kusvika apwanya mota. Iwe ndeyaiko zvinozvi yatakatonga muna November. Yekutanga futi yatakatengesa Honda Fit. Akaita futi the same. Ndikati no wana wangu inini sei tichiti patinokuonana andidestroy mudziyo. Asi iwo unorwisa mudziyo pakati urwise ini. Kutiza kuzama kuti tigadziriswe ndikanotora vana baba tikabva tagadziriswa. Ndo reason yakaita kuti basa no reason yakakonzera izvozvo. Right. Reason number 2. Kubhesi kwandinoshandira kunova ndiko kwatinosiwanira mari. Pandakavaisa kubhesi taida kutenga rori idiki Atlas. Ndakati aona mai tine kuda kutunganidza mari. Ini kuti ndikunde kuti ndikupei mari. Tichiti tinoda kutunganidza titenge mudziyo wedu. Imi mchiuyai muchiita medzi dzinoita kuti inini nemutiwane mari. Muchiwana mari yekuti kumba mukwanise kukavha kumba. Ini nichita zvamwe nichiunganidza mari yangu kuti ndiunganidze. Zvishova vaiuya ndaiti pamasaga aigona bviswa percentage yangu. Kana ako 20 ndaibvisa kana 2 ndoti isai pasite. Ndoti zvese zvawira pasi ndaivaisira vanhu matende. Ndoti zvese zvawira pasi musabata. Ndichitira mhuri yangu iwane mari tichiunganidza mari. Zvishova takaunganidza tikatenga rori yedu. Iko zvinozvi dambudziko raveko. Kubhesi takatsvaga umwe driver. Akasvika pakusiya basa inini reason yakandiudza akanditi ndikuenda kunhamo sekuru vashaya. Nekufamba kwenguva ndakazoudzwa zvikati mashoko ari kundiudza mai haasi kukodzera ndirambe ndishandidzana nemi nekuti ndinodya kumba. Saka zvinozondiremera ndakupinda nhau dzemumba menyu ndikati alright akasiya. Iko zvinozvi mazuva apfuura apa vanga variko kubhesi vese vakarongedza vakaenda vakasvika panguva dzekutorwa mapoto vakaita sei vachipinda. Saka ndakaona kuti aiwa ini ndokunova kwatikuraramira futi kunowatiwane mari. Mukanovhiringa basa nhau yangu inini haipindi vashandi. Vashandi vakavhiringidzwa izvi zvekutaura kwandikutoita takagara pano 730 ndakakwereta mari ichokwadi ndichita basa ndikati kana tazoita mari ndinokupa mari yako ichokwadi mari yake ndinayo. Ingachifonga riya mai. Acharonge nini apana chacharonga nini. Kwanzi zvima kungoronga vega maybe negirlfriend. Pamusoro edari. Ichokwadi kuronga tingarongei mambo wangu kana tisina mari. Tiri kuti mari yatiri kuwana izvezvi masymbols akadzikira. Apana mukuronga kusina mari. Mambo. Kana tisingarongi ndingavatuma here kuenda kunoongorora zvinhu kune zvese zvinoda kuitiwa. Ndichiti endei munoita izvi endei munoita izvi. Kana tisina chatinacho mambo handingakundi kuti tingaronge tisina chatinacho. Shamari wana tiri kuwana $, tatenga takavha ichi tasara tisina kana sina. Mama makambukanya moto. Asi kuti pakazvakaitika musi iwoyo ndatikambukanya moto. Ndakadonha view mirror mushure makambukanya moto. Vanga vagura foni yangu ndibva ndadzorera paview mirror yemoto. Vakagura foni yangu. Makambotauzana nevashandi mukatora mapoto mukadii kubasa. Izvi zvakatoitika after someone. Zvakatoitika hongu zvakaitika after someone asi handina kunetsana nemushandi handina kana umwe chete watakawa takanetsana naye. Asi kuti vanhu ava vaona someone vakatondithreatenira nyaya. Vanhu ava chakatoita kuti vatotiza kuenda inyaya yekuti ndakati inini unobhadhira $40 yekuno kuripotera inyaya yamanithreating. Nokuti vanhu ava ndakasvika pabhesi. Ndakasvika kusense ndokuti murume wangu anozandora pabhesi. Inini ndine 4 times ndichienda pabhesi kusense ndowana asipo. Ndobvunza varipi vana sekuru vati iyo isati pinde nyaya dzemudzimba dzako tsvaga murume wako wega.
murume uyu ndaimushayiwa ndendizati kwaanenge arizati ari kugirlfriend ustendi makatumwarini kuenda kunoona zvekustendi muswakayasamona izvi nyanyadzo sida kutaura ndedzamai manje but nyaya iri kunetamba medu ndebonde ndoyo musitinhimira wenyaya yakakura obonde kudeka padirika mwatongesa zvimwe zvinhu zvanana vanhu mafoto emafoto iyi amero vari kuita asi vakatondikiretena zvotetika ndogona kutodzoka chakaya noti vana sekuru vakatotiza indada toiripota noti vana sekuru indakasvika ndikamatora mapike ezvinhu zvepabasa pane zviipaagaitipedze nyaya iyi ndaishamwariwe uri kuti kudine bonde ramayana ine bonde ndinovapa chandinokumbira runyararo mambo mungagadzikirwa ndiro here matanga kudzwa kuti izvozvi muriwo wamuri kudya hamuzivi wabvepi ringapinda here nhaye mambo ndimiwo wakagadzikirwa ndiro wotanga kusangana nemakukutu usati wadla ringavhika here nhaye mambo rega here mambo right amai nzwai ini pachangu ndikuona pange mutaurisi ini pachangu maonero angu chachaoka ndikuona zvokuitagoneka iripo pamuti kunyange zvaizvo uyu ane maproblems andaona ainawo imowo pachenyu munoratidza tikakutaura munako saka inzwai kaamai tinoda kuti tibatsirane imimiwo amai zvininibvisewo itawo semudzimai kana muri pamusha andizve kutaura kuti semunokudzisawo mbijana asi hazvirevi kuti tirwa izvinhu zvakashata mapanzwisisa toda kuti mimi muzobuda kutaura muchitaura pazvinhu zvakashata zvadii zvinenge zvaitwa chamwari angoona mubvunzo wabvunzo ramambo wanziwo uri kumbira uregerero adini uri kumbira uregerero rwekuti ndakanyenga here kana kuti uri kumbira uregerero rwekuti ndakasiyana nazvo bvunzo iwo zvinoti wanga uchitsika-tsika kupindura ini maonero andatoita ndekuti nemunhee hamuna kusiyana handiti mukutora majeka kukumbira kweregerero kwakumbira but nemunhee hamuna kudii hamuna kusiyana ndo zvawanzwa zvekutaura kuti nyaya yei kuramba ichikunetsa kumukadzi wako uyu nemunhu wako wakumbira uregerero but ndisina kudii ndina kusiyana handifungi kuti baba chavo vakachenjera pamba pakaita problem vanosova nekubva ipamba ipapa unenge watowaiwo murume wandatanga kuona anosova nenzira dzakadaro dzekuti kana musha ukaita problem pamba pakapinda nyoka unokutotiza pamba kusiya musha kuenda kana kutopisa imba kana mukadzi ane zvaaita maneja mukadzi kontrola mukadzi pamushandi pako iwewe wapanzwisisa hauti zvimusha nokuti vataurisa rova muromo unonyararo nditopona iyi zvodzari murume ane musha wake kwete kuti ungati ndabvira pamba vati mai vari kutaura masiku nesikati wototi ndapfunda ndobva ndakutogara pabeti ndifungukadaruka unodzidzisa chii kwana makova vari pamba zvinowanduudza une vana vakuru nechimwechi unochivadzidzisa uri kudii kana kuti kanetsanai murume ndofana kubva pamusha hakuna murume afana kubva pamusha nokuti zvisitari pamushandira pamusoro dare inayo kuti mashandiro andinoitaga zvinoita izivi sekuti ndiri kubva pamba aiwa tatowazvikurokoza tozati tinokurokoza tiri pane mashoko akutaura kune mukadzi wako mashoko akaipa ekuti zvauri kuda ndatobva kuzvizviita pamusoro edare kana munhu akutaura anotaura kuti zviendeke zvingataurika here ndimi mambo kuti ungati zvauri tauda kuti ndiite ndabva mukuzviita ichokwadi here zvingataurika zvinotaurika masoko ekuzotesana ndaurwa mwanangu regaiti daive naripedze nyaya iri pachena iyi iwe shamwari mukadzi hatetwe nemuromo wakamupa chii ndakakumbira ndikati ndingakuripeni vakati kwete handini right amai ndozvamakataura chandakarambira mambo ndechekunzi handina mukadzi hanzi ndine girlfriend asi girlfriend ndinoriita asi hembe dzangu handisi kuda kuti dziende ikoko iwewe hembe dzangu nekuti ikwai zvinopera manje manje saka ndovandati chiitai kuti tiite order yekuti imi moti 1 week uku 1 week uku ndotozani maane mwe mukadzi zvikanzizvoni kuti iwe inandi kuti hembe dzake dzangu dziende ikoko chiro pakauya ana sekuru nezuru sera zuru sakanzi inandi kuti hembe dzangu dziende ikoko iye gawa chete saka nandikwa ndowachira here mukadzi mabvanorora nemukadzi wenyu uko ndoya ndowacha hembe dzake chinzwaikamai ndezvemusango kaizvi handizvi ndezvemusango kuti mamai vemushaka ivi uripiwa responsibility yenyu hazvina chakaipa iwe baba iwe unokwanisa kuzvirega here izvi alright zvatakuda mukadzi hatetwe nechinhu pasina dai kwakuri kunzi imba yawada kuti wauda kuita guru wainomupa mombe uyu
yokuti sadza radi rawanda ndozvinoitwa chipa kuAsia. Mutanga kutoti itai uku nekutambira kawo. Havasi kuramba mai apa. Chienda unomba mbudzi. Enda umbe mbudzi yechihure. Amai mutambire mazvinzwa. Kana mapiwa mbudzi munotora hama dzenyu movaraitidza. Kuti murume uya azondipa ichi ndochanditeta. Zviri kwamuri kuisa kumusha kwenyera kusapa yadhi ipapo. Modzitarisa mumbomira zvakadaro. Asi ndinokumbirisa kuti ipai baba chinzvimbo chavo. Aiwa ka teererai kama mutaura. Ndiri kukurayirai one zvamuri kuita izvi. Zvinoita murume anohwandira varume havashupa. Munotoziva kuti hatiite simuka tienzane sederere kana akutaura munonyarara. Mombo 1 point kubva mumashoko ake inomufadza kuti asununguke muchimuonesa. Haambotisi pamba. Asi maitire enyu mumba munonhuhwa. Sese maitirwa kadembo. Edzai kuzvirimita mozvirereka. Kana mukanzi maenda kubasa chero chokuzvirerekei. Iwe murume tatenda unopa mukadzi mbudzi naye. Ugarisana dzoka pamba. Kana wakubuda pamba ronga nava amai ndikuenda kwakati. Kana wasvika kubasa kwacho kumafoni handaripo. Amai nhasi kwaita stafu yakawanda ndiri pano. Weziva ndozviripo. Ivo kana vakakubasa handifungoti ungavarimita vanofungidza kuti kuri kuya girlfriend. Ngavasvikeko vachiona. Asi kana maendako ziyai zvamafambira mainga murume wenyu. Moenda pane murume wenyu munza ma-instructions. Munoremekedzwa kutyisa chaizvo. Svika makanyara pabasa ndoziva kuti mai vemunhu vauya. Kana ari shefu, mai vashefu vadi? Moenda pamurume wenyu mutaura zvamunotaura moenda mupaka zvenyapo monyara. Pane zvokuda kuzoonekwa nevashandi makudhisturba basa zvise izvo. Makanganisa ushe hwenyu. Iri benzi renyu ramunotsuura kumba kwenyu. Muri mubhedhuru kwete pakamira pachivanze vana vachiona. Havana chavanodzidza. Ivo siya chikuru. Chikuru kuchokunakirwa nechihure. Varume kana maita mari makaipa chinhu vane vanhu vatema munofunga vakadzi. Kana waenda kuvakadzi koko mari warasa nekuti watodira iwe ndiye wadira musango. Zvino zvazvinomboshanda zvinobatsira. Dzoka uronge nemhuri yako. Kwedzi mota anogonza asakwire. Ipapa ndepane pfuma yako nemudzimi yako yese rombo rana. Ukangokanyana nemukadzi uyu zviri kubhuroka. Zvotanga pazero pano wewe uchazotanga zvita kuti mubata nemudzimi muzokomborerwa. Unotombotanga wambodonha pazvabhuroka zvese. Dai waremekedzai itya amai aya. Ane zvese apa. Amai vari kutaura kuti unomboita murwere iwewe. Mumba munomboshaya vakazvijaira. Asi iwe ndiwaipa kuti pawangopora chete wakunodhura kusango. Hanzi unokurosa mubhedha. Munhu wemurume naye maane kurosa mubhedha. Mazvizwo pano? Havana kuinga sadza amai ava. Zviri nani kana kuti vanyima marire zvirasi zvinhu zvavo chivapa. Vanoda kungotoya vachipfuwa vaimbosvika kuno apa. Danga vachivatova vachipfuwa kunga vachivapondera dhiya dzikama vachivapa zvavanoda. Wobuda woenda. Asi kusatova vachipfuwa ndokwasvitsa vafumura nekuda kuti wanga usavape zvavanoda. Dzokera unomaneja. Hamene zvekusango ndiuniziva kuti kuzviita sei. Asi hazvizokurudzire isu. Nekuti hazvina pfuma, hazvina makomborero munyika yedu. Zvine losi. Ndicho wacho ndo nhau yacho. Alright. So. No, uchipudzirwa musho wako nevanhu. Pamusoro edare. Avatombozive kana kuti ndinosheya nenharaunda dzavo. Vongu ndivana sekuru vangu seava vakatopedzera kutouya. Vane 3 weeks vapinda muchakare. Havatozivi kuti zvakabvepi nekuendepi. Vangachangosvikawo. Zvekuti vakasvika vakutomoti muzukuru rega ndimboenda. Saka hanti wati mukadzi wako uri munda. Ndozvatataura mukadzi hatingataure nekuti ndatiya kuzomangana. Ndikunyimwa bonde. Zvaura ndikunyimwa bonde. Ndiyataona panapa isi. Enda unombaka bonde rake chete wakanyarara. Uchigadziridzana mubaimo munhu amai vawabereka navo. Ndiyo unoziva masisitemu ako munzwa zvavana. Nyaya kana waita magemu ako hauye kuzotaurwa mumba vatyava.
ndamai vakurera vakakupa pfuma yauinayo ziva engo yekutambira kana wasvika pamba unovafunditaurira kuti ndine mumwe ndambodai svotoeda kuti vazvihenge naki kuti vatoya kudari mumwe anongotora tambuti motokari handikwire yandakashanda apa panendedzi kubasa kuye kwandakaita kuti ave handisvike munhu wandakapepa makore akataitadza kufunga adhirikirwa vaizviuraya endai munogara zvakanaka semurume zvinoita murume vanononoita kungokachenjera hauna kuramba munhu hauna zvavaita handiti endawo pamaya mbudzi wabva kusiku wakaneta mama manzwa nyaya dare rati uyo hakurambei anokupai zvese mambo vari kuti muchipiwa mbudzi yenyu mutapira asi kana arambirira akuda kutora mukadzi kuroora anokupai mombe asi imimi modzora kutaura mubhedhurumu hamudi noise umo munoda dhiyadhiya kuti zvinhu zvifambe Next one. Uma, utanga kukudza zviri ndizvo wakanangana